Muridana Anzi makadiko vazukuru. Anzi isitirani tinochira mimi kuti makasimba here. Isusu tivarwere tinakutobatsirwa hatina kusimba. Paridani baba. Anzi kuri sei kumba? Kumba marwadzo kunetsa kugara, hapana zviri kufamba zvakanaka muupenyu, zvakasungwa. Apa mudaimatani vabale vanhu. Anzi pamuna pamakamira sei paukama hwenyu? Ini ndini baba vemwana uyu, ndiamai vake, mai wangu. Pakanaka. Asi ndikayang'ana baba na mpepo ikusokoneza ndekana paukara dzinoenda kukati manene bwino. Anzi ndikatarisa ndikuona pano mhepo isina kumira zvakanaka, ndikatarisa zvinhu zvenyu hazvisi kufamba zvakanaka. Ichokwadi ichocho. Gani yamabatabata idachitiwa na familia kumambuyo. Anzi inhawo yokubata-bata yakaitiwa nevedzinza kumashure. Ichokwadi ndozviripo nyaya dzacho. Rero bvakusokonezana imwe ndimwe mbumba makuvhevheri masiti ano. Apa bvakusokonezana maponda papona paponi muchiponda pense pense. Apa yasara kudya mtuzvi nekuti bzvindu wamariwa na nzeru kuti mwachitirani. Anzi nhasi uno zvakunetsa imimi vapenyu vakazviita vakaenda kudhara. Ichokwadi. Apa mapinda patari naye ngani. Hanzi apa pandaona nawe mapinda naye pabva naye parefu. Ichokwadi karefu kure kwa. Tikayang'ana itangati yasvika kumaseja anozi. Hanzi ndikada kuona nawenyu yasvika 6 years. Aiwa ndizvozvo. Tatarika na matengo. Muchingotenderera chiri nenyika. Singotenderera nenyaya iyoyo. Ichokwadi. Paiwa paruponi. Baba wenyu vari kupini navakubereka? Baba vangu nini vakashaya. Ndikarawati apronia unokumbwa chani. Hanzi kondikazire kuti apronia unofungei? Aiwa haneti ndiamai vangu ivavo. Variko. Varuponi. Vari kupi? Vari kumusha. Ko Manasa ndiani? Ko anonzi Manasa ndiani wenyu? Aiwa Manasa ndio baba vangu vakashaya. Akafirisei. Vakafa. Azokuyang'ana ngani. Tambura ndikuona pana nkani yakaranda ndiyakusokonezani. Hanzi sei ndiri kuona pane nhau yekaranda ndoyekunetsa iyi? Yengozi. Aiwa ndio nhau yengozi kuti nesa iwe inobata mwana wangu uyu atambudza makore amataura 6 iwawo. Ikamubata inoreva? Hanzi ikamubata inotaura here? Pakutanga asingataura asinongofamba yakazouya yakutaura achitaurawo kana paada kuti. Apa tangoreba mabwera mchirondoreva na bvute rasamere tangaranye? Hanzi sei pamaya apa ndaona mava makateerewa nedambudziko na bvute nechimvuri-mvuri chaSamueri. Ndizvozvo. Samueri ndiani? Samueri ndiani wenyu? Samueri ndomuita baba munini wangu. Apa ari kuona chitobve? Iko zvinozi ari kupi izvezvi? Anogara Greatfield uko. Ko ita so rimi doni? Hanzi ita so rimi rako. Apa ndikuona pakunemba Semu ndiani? Hanzi ndikuona parurimi rwako pakanyorwa zita kuti Semu ndiani? Aiwa Semu ndi baba munini wangu ivavo ndiko vamuri kutaura ivavo. Asi muntu wanuri kuona chanjiratika zvinhu zvamusokoneza nazvo muntu arafira moro arafira mgodo chanjiratika. Hanzi chii chandiri kuona munhu wamukunetsana akafira kugoridhe here kana kuti? Moro kana mugodi. Kana kuti mumugodhi. Munhu atiri kunetsana naye. Mpepe. Mhepo. Aiwa pane nyaya dzakawanda dzakaitika ipapo. Uyo mumugodi ndeumwewo akafirawo baba vachishanda naye. Munango. Ndomwe wacho. Asi apa mpepe ikureva kuti inde ndapaiwa nasekuru waSemu. Hanzi mhepo iyi kutaura kuti ndakaurayiwa nababa vaSemu. Saka iyo ndiyo mhepo yemuzvichirume iri kuita ichitaura apa kana abata inobva yataura. Iwe ndokunotenga mafembo kuti mufembesa kuti ndanga kuti ngabwere irewe.
Fumira. Tai chop chop. Nai amuna hanzi takudzwa ndiani wenyu? Takudzwa mwana wangu, mwana womuna wangu. Aruboni. Ari kupi? Ari kugweru. Ana muyi. Anomusha here? Aiwa, asati aroora zvake asi angu ekuroora chinonenge atipfuurei. Yazvura. Yadarekera nai? Yeah. Ndiri munhu makandiuraya mukatora maprivate parts angu. Saka ndakumada. Ndiri kutomupengesa. Anotodya zvomubhini manje akasiya mapiritsi. Saka muda kuti ndiite sekuru zvamauya ndoitawo sei ndoendepi. Iwe ukuyangana wewe ufuna chani pamunda uvevere pasi padziko? Hanzi iwe uri kuda chiko pamunhu ari kurarama panyika? Kuti achida kuti achingofa nekuti akangwarisa ari kungofamba kwese kwese achitsvaka rubatsiro. Ezvino auya kwamuri imi musekuru. Popano udapomba gungara atatu. Hanzi pana kwabvunzawo maguma guwa sekutasvo. Ndisati ava kana kuvaona kuti ndizive kuti angatasvika kuna ndambozvisira. Ine ndine mvindo para mvindombo para ufiti. Hanzi inini ndiri mukuru waroi. Saka mungabva manibvisa sekuru memuchiti ndonogarepo mwana uyu ndowanda ndatoda kutogara ndichimushandisa ndichimuita mukadzi ndiri chikwambo ndiri ngozi yechikwambo zvefuti. Uona? Saka ndachimuita apa chikureva zvasoti nene ine ndifuna kuita kuti uwawiwe uchoke ipapo. Hanzi apa ari kutaura asi mukutondivavisa zvinhu zvenyu zviri kuvava izvi sekuru. Ko ndokweveza kuti ine ndiri mwamuna kai? Hanzi ndokuti uzive kuti ini ndiri murume. Asi mukatibvisa sekuru chingorevai kwatingaendawo. Tatovhunduka tauya pano. Iwe udaborera chani pamwana? Hanzi iwe wakawereiko pamwana? Ndinoda wakabva usiku kuziva here? Ndikamupengesa. Otadza kugara mumba, otadza kutakana chinhu muupenyu hwake. Izvezvi zvinhu zvake zvaanotengesa hazvitotengi. Wewe udachoka uponi? Iwe wakabva kupi? kuMozambique ndokwandakaura iko. Udachoka uponi? Wakabva kupi? kuMozambique. Uchibwerera jana? Wakawenge chiya? Ndakaisoona semu wacho iyi. Ndakati ndichigara ipapo. Iye angarive vana kuti atadzoke kwana wacho? Iye anga asina vana here kuti adzakaenda kuna vana vake? Ndiendesa hangu kwana vachona ndingonogara nekuti izvo zvapa ndichakwanisa kugara ka. Ndinokureva kuti iye akarive vana here kuti abwere kwaiwe? Ndosaka ndiri kubvunza kuti iye anga asina vana vake here kuti azouya kwauri iwewe? Ndasinawo zvekuita sekuru. Ndakangotumwa kunzenda pana Faida akatonyora zita riri Mwari. Saka kuti chero akatsukutike mwana iye angatsukutike bhozi zita riri Mwari ndomaakanyora. Zvona apa ine ndichito atanzvo. Hanzi ini ndinonzi sekuru Tasvo. Rero pandokureva newe pafunora chiperepere nakukwera pomwe. Nhasi pandiri kutaura newe ndo chiperepere hanosida kuti udzoke futi. Mema ndikuvanza sekuru. Kuchokera tuli Fridade nawe kubwerera pomwe. Ndakuburiretu nhasi usikazodzoka futi pamunhu iyeyo. Agorega kupenga Faida yaingopenga here sekuru cho. Ampengeswa chani? Anopengeswa nei? Ndiri kumupengesa ndakatora pfungwa dzake dzese ndiri kudzishandisa. Saka ife tikureva kuti tifuna kuti uchoke upinde kuvana wachi wasemu. Nawe kubwera pana Faida apa tifuna nini kuti ubwere pomwe? Hanzi sisi tikutaura kuti toda kuti ubude papa pamunhu wauri uende kuno vana vake semu. Kana zviro zvamaronga zvenyu but anonotidzosa futi nemushonga. Ane mushonga nezvikwambo futi zvimwe zvaanazvo. Mangwana azvura ine? Mushonga unodarika sekuru Tasvo. Zvaakatora kuMozambique zvinonai sekuru. Iye akasvika kuzvikoyera kwaiwe?
iye akashapa kuzvichengetera ndobva azvichengetera kwauri iwewe. Totomuita mukadzi usiku havati aringa achiita mangwiri tinenge takamusikira kuti asafeme zvakanaka. Lero mapanyera dai mavatonda vafa bwino zvinhu pinango zvachiita bwino apa mapanyera Nhasi mapanyera kudai mama paitira weti paipfava. Sekuru makoma zvamunotouraya nhai sekuru. vari kureva kuti lero mapanyera Madi ngomuraya Ndotaura nhasi mapanyera. Ichokuda kuti muurayise mwacho tidzokere kuMozambique edu tinogara kwahama dzedu. Bhozi Taneta naye ari kutishandisa achitishandisira mushoma. ime abale vacho munafara Ime vabereki vacho mune chekubvunza here chekutaura? Pamusoro zvine chekutaura kuti hongu inhau yengozi yatinoda kuti ibatsirwe zvichisanganisana nekuti dzezvikwambo dzaakaromba ngozi dziriko vakaromba zvikwambo vari kutishandisa kunogwa hatina chinofamba kana senda tibatsiro tikashanda kuna chikuita chambwa munyama zvo zvakazara saka tiri kuti isusu haminoti ingapere sei ngozi yacho kana yapera zvinhu zvake zvotogwa zvese ngozi yacho ndakaidzokera kwaari kana munokona kubata naye semwacho muno Hanzi munokwanisa kuuya naye semu wacho kunogere? hatitaudzani takasingataudzani nenyaya idzodzo takatongotaadzana navo kuti makazoribaaana kuri saka ndo nyaya dzacho dziripo dzekuti hatitaudzani. saka fana zvimarirane iwo zvilepera kuenda kamutenga Saka munoda kuti zvipere sei imi muchikundikana kunomutora semu wacho? Isusu tohamene kuti kana muchikwanisa kuti iye aone zvaanoona ikoko kana mune madaidziro amungamuita kana kumurwadzisa muchikwanisa ozouya kuno iye arwadziwawo ngozi yabva kwatiri zvikwambo zvake zvaakumubaya ikoko kuda kana tikwanisa kuzouya nenzira idzodzo hamene kuti mungadzibatsirawo sei. Kuti dambudziko rinoisusu hatina kana mari kana kungoti hapana kana chinongoitika kana tinokati anokati hakuna takasungwa zvese kuti ndi saka tidambudziko guru rekuti zvichikurikidza nenyaya idzi hampepeti funa kuti titave Mhepo yotoda kuti ibude. nawe tibwere pomwe Tisikuda kuti idzokere futi. fana kuenda mupate mwana kubarasa weretere manja ichoke retu pata banja kuteteri kunja pomwe pasi pamunyendo Kama kundibvisa nhai sekuru. abwano pomwe pasi pamunyendo pazoro pamunyendo pazoro pamunyendo kusere kunja Uku. munyendo tanochosa ichi takutopita Hanzi uri chibvisa chakutoenda. zvino tizoti tiri kuenda hatisi kuti tinozoenda kupi ngaiteteri hatizoenda Tasoma maoko wenyu. kune vamwe vana here mukati memushabe isu munyendo tateri munyendo Makumbo ita so. Yes. Zvakanaka. taura naye mwana Hanzi taura naye mwana wechitori. ndikunda kudii Zonke pane zvapa. Rakaremerwa. asiko saka chete anga chimwe mapiritsi amene pfungwa dziri kudza dzichirimo
izvo zvandikwanisi kudzinzwa nekuti ndandichimwa mapirizi saka ndikada izvo zvoda ndambomo kana chingova ndakunzwa kuti dzaita sei. Asi ndikunzonge ndava nani anomwa mapirizi ekurasika njere nekuda kwemhepo iyo yengozi. Ukunzwa nani? Ndikunzonge ndava nani se ndikunzonge ndikudzoka. Watopora? Anzi watopora izvo ndokutopora kwatiko. Apa ngane anu funa kuzihamba nizayangana pasipiri kuti ndingapite nayo tani ngani. Apa funa kuti apite nabanja apa aone shiri apa sio kapa emankwara amamwe. Hanzi apa ndoda kuti nhau yenyu titange ndaitarisa pagirasi kuti yakamira sei inopera sei. Asi iko zvino zvidhako chikumbira moenda panze apo munoona sekuru vanonzi sekushiri. Vanokupai mushonga vanokupai papaya. Apasi mushonga wokumwa. Munopiwa mushonga wokumwa kapo 1 yemushonga. Pepe yakaranda ikukwera rini pamwe. Mhepo yengozi haichadzoka futi pauri. Kana mpepo idarika kare kuti ukapita kwatasu andichosa enda tokuchosa ndivridadi. Kana yo ingozi yakataura kuti ukaenda kwasekutasu unokwanisa kutibvisa ende iko zvino zvishwadi yabuda. Nekuti pana ndakagara panze ingachitaura kuti panapo wauya sei. Izvo wakuda kuti panapo wakutotikanganisa. Ezvino handichanzwa kutaura kwemazuva andandichinzwa. Zvatomara. Hanzi ndokutopera pasviko. Machosina munditendedzwa kumhanya kuti tabanga iya yakara hanzi inokubvisa kwangu inini mhepo handibvise zvokuda kekirikekiri ndinobvisa zvaka zvinyoronyoro so. Chero chandandichinzwa ndaichinzwa mumusoro muchigwadza sekuru. Izvino hamuchagwadzi. Ndichitonge ndiri kudhonza kunge mune magetsi so. Robert unamfana? Robert une mashoko here? Mashoko angu sekuru ndengoti tashowana. Hatichada kuramba tichitaura. Wait. Pamusoro yesekuru panofanira kundibvunze ngokuti ndinotenda kuti mamusunungura chokwadi. Zvino kubva kwayaita tizivi kuti haisi kunopfeka vamwe vana here mukati memusha kana kuti aiwise ndabvisa muropa rako. Haichaendi kana kune vamwe. Ikuenda kuropa rake. Rasema. Alright, zvakanaka. Chechipiri ndechekuti ndachikumbira kuti uyu murume uyu zvaane urongwa hwainawo hwekuvhimidza kuti tisawane mabasa izvozvi panapa ari kurisana honeni kana makatarisa zvakanaka. Izvozvi panapa ndozva kurwadzwa munomu. Ada kuti baba vangu vakafa kuita zvakuita weti nenhau iyoyo. Saka ndadzoka nesame style yekuti nini mheibhuda ndingafewo nenhau ipi iyo utadza kuita weti. Kutadza kuita weti unoita kuti neprostate zvikwandira. Saka madeko pataida kuya kuno ndakarara ndichirwadziwa zvisingaiti. Munomu mujeni munomu. Unopiwa mushonga yako panze. Nemudumbu munenge mune mhepo mukati medumbu munokwira ndomboita sekuti ndine asma yombozika mhepo iyoyo kuibata kunoku kuti jambwa munyama zvose ndikada kuti ndanowana pfuma hapana zvinombouya chero vana vese hapana zvinhu zvangu zvese hapana chinobudirira. Aiwa zvinezo zvisara kupiwa chete mushonga panze. Zvakunaka kana maenda panze avo. Ndatopedza nerezvozvo. Taurai Maivheta. Ini mwana wanga chindirova chirwara saka makumbo anga achina pakufamba. Waita sei? Aindirova pairwara saka akaita zvinondiwisira ndogara pagomuso. Akandiwisa akandidhodza saka ndomabhuya anga andazi kuti achina haana pawo. Zvese unorapiwa panze. Pandanobvisa mupedzi zvatopera. Munonopiwa mushonga yacho panze apo munotaura zvese. Ngatisimuke tende panze. Mushonga zvatopera. Vatenda sekuru. Hani Maivheta makati kuchechi sekuru tasho wakabatira Vhaidha muchaita sei? Mu-SDA musavadhaka sekuru. Taurai zvamakataura makati sekuru wakabatira Vhaidha muchaita sei? Nyika ichawo vanhu vachaona Mwari nokuti vanhu vachichavha zvibvume kuti kune ngozi. Saka ndatovaoneka nchiudza kuti ndizvaitika. Ndakambopinda masango kana mumbondimisa nebasa rokuchechi. Mumbondimisa nokuti handikagari mwana akadai.
Apo chatodzora vachitomona apora zvapera. Vanozoda kuti tichema kuti nauye yevanhu vane zvikwambo vanasema oita kuti kumusha tomuziva kuti kune nyika inotemerera musha matiopasi uyo ane zvaakaita kuti pakati pevana vakambopenga ndobva saizira kuno vasaizigwana sei ndobva awisa kuno kufu muzukuru apa tapisa zvinhu zvikuenda kuropa rake ivo zvanetsa zvachati ngatifana. Ndiri kuita mabayo handiti koti nzungu ndambenge ndichirinzwa pamauye papa nzungu rakaraudzira rekuti ndikasumuka kudai so ndokona kunzwa kuda kudonha cheko cheko nekunzwa kubatwa brain handiti zvekuti kana mafungiro andaita because inini kwadhokota ndakanzi ndakadiagnoswa neinonzi schizophrenia. Saka inini schizophrenia ivo madoctors anoti it's a spiritual thing, inoda religion. Saka as I was diagnosed ne schizophrenia inoita kuti unobatwa brain, mafungiro aunoita ne schizophrenia nemafungiro awaita usati warara zvese zvatosiyana. Maonero aunoita zvinhu vision nemaonero aunoita zvinhu zvese zvatosiyana. Apa unenge usisina memory yakanaka. Unotongona kuti uyu mubereki wangu but maonero andaimutarisa ndarwara zvatosiyana because unenge wato brain dzedu dzachinjwa so dzatochinjwa total kuti mafungiro awaita marongero awaita kuti uchironga kana chondo dzotonzwa kuti brain dzabata hadzichagona kuronga dziri kutongwa. Saka ndozvakambotaura mumwe muprofita akati aiwa zviri kuita mweya wacho ngozi uri kuda kudzibata kudai kuti hazifi dzakafunga idzodzo. Saka ndokufunga zviri padhuze zvokuti mai kana kuti chii rikandidai but pfungwa dzangu totally dzakatobatwa nemabayo zvandataura zviya kumbonzwa muviri uchirwadza, muviri unorwadza ndotombovata nekukotsira pamatoye papapa upedza dzakandibata zvisingaiti mhepo yacho inenge inotondikotsirisa ndisatomboita kana chunhu ndandakakotsira apo ndofanira kuti ndishande ndiwane mari asi ndandakakotsira. Ndanzwa mai vachiti mausiku haurare zvakare munenge muchiita sei mausiku mhepo munenge muchitaurana kuti chii? Mausiku ndinenge ndichingoona munhu anenge achifamba saka ndinenge ndichivhunduka kudai so ndokona kunge there's a certain person anenge achiuya kwandiri kudai so saka ipapo ndopandopedzisira ndavhunduka kutange pamwe pacho ndotongopepuka ndichivhunduka kudai so ndozvinotoitika izvozvo. Kana munhu achinge auya pane conversation yamunoita here munombotaurana here chii chinoitika ipapo kana achinge auya? Zvanoita munhu anotogara achitoripo haana nguva yekutombobva haana break bosi papapa handi anenge aripo akatongoona kana kuti ndakunamata kwanzi watanga wada kutotibvisa ungatibvisa ungatigona unenge watomboenda kupi zvokuti mimi musati mauya chaiko chaiko akatotaura kuti uku kwauda kutiendesa manje kwauda kutotibvisisa wanotibvisa manje bosi kumwe kwese teichinyepa kuti tabva isu tichitoripo ndichitoripo bosi nditori munhu but uko kwauda kutiendesa manje uko wauda kutotibvisa manje havana kutaura ndekupiko? Havana kutaura ndekupi but vakuti ndatokuona ndatokuziva kwauda kuendeswa uko tinonobvisiwa ndozvaunotaura manje unotaura zviri kumberi. Saka inobva kuti eka koinini uda kuti ndiraramisei newe inini wakaiswawo pandiri? Ndotombobvunza kuti koinini ndakatadzei saka iwe unoti iwe chawakatadza hauna but takakuvenga manje tinotokuvenga kutokuvenga cheko ende hatichakuratidza hatisati takuratidza uchaona moto chaiwo kutambudzika kusvika pekupedzisira ende icho chiri chokwadi bhozi ndikakudzai zvinoitika mubrain dzangu soga ndikachitora kuti ndikazvitora ndikasapa nasomeone munhu iye anoti wakashinga ende kuti zvitsanangure schizophrenia inonzi you can't understand it. Saka ndikada kuzvitsanangurira kuno umwe munhu handigoni kuti ndozvitsanangura sei but chanogona kutsanangura ndira kuti ingozvitsanangura hazve kuti ndida kuzvinzwisisa but ndida kuzvinzwa handikunzwa mutauri ingozvitsanangura ndizvinzwe kuti ndizvinzwisise nekuti sekutaura kwaita kuti zvinonetsa kunzwisisa asi taura ndizvinzwe. Alright, zvinhu zvachona zvazvinoita izvozvo zvinoitika izvozvo zvokuti ndoita nzungu handiti ndogona kuona rima so totally rima kana kuti ndokangamwa hani zvakafanira kuti ndaachida kuenda kubasa ndogona kugeza ndokangamwa kupfeka hembe dzakachena ndopfeka dzandana ipapa nditori nomawo nemapirisi ndopfeka dzakaita sei dzakasviba mama oti haona kuchinja mama zvatokanganwikwa but before ndendatozvifunga kuti ndoda kuti nikageza ndopfeka hembe idzi
ndogona kuti ndiri mumba time dzekubatidza light chaiyo chaiyo dzekuti ndichibatidza light mumba dzinogona kutondidarika mumba ugona kusviba kusvika matozoya munhu ari ndomaho onoziva kuti kolaiti mumba muchine rima ndoti kupikwa zvatokanganikwa. Saka ndiri munhu ari kutotambudzika mupfungwa zvokuti ndotombonzwa chinenge chiveve mupfungwa kunge munhu ari kudedera ari kuita anonzi shaking iyayi inoitwa nemunhu anenge achirelapsa iyayi ndoimwe yandoita. Nokuti zvimwe zvinhu zvinova kunge wauda kuita muprofita, kunge uda kunonga nhombo, kunge uda kuyeresa zvandichiona kuti kurwara kuya. Saka ndozvitora ndozviona ndozviavoid ndomaitikira azvoita but brain mangu totally dzakabata zvezvokuti pandaitopenga ndasingazivi kuti ava ndimai ava vana ava chii hapana chandaitoziva ndaikogona pamwe kutongodya zvakafanana kuti mama ipapo vaitaura kuti pawaipenga chaipo chaipo hanzi ndaitombogona kusuka kureva kuti ngozi yacho yainetsa zvayo but kuda ndekumbopombodzwa kuda zvazvawana kuti ndada kusuka ndobika but zvinhu zvacho zvobikwa zvinogona kutogwa shuga yoiswa munyama, pamwe muriwo wotogwa woiswa muwardrobe iwo watogwa mufiriji kana wapedza kubikwa. Dzimwe nguva totomboita hanzi mama ndotomboita nomoyo yokutomboti kutombosuka zvakanaka totombovata asi kazhinji 5 o'clock kana 4 o'clock dzachaya ndotobuda ndotoenda havachatondiona 2 days 3 days handiwaniki kana watozofamba kwawafamba ndowazoona ndichibudikira ndakugoma. Ini mwoyo wangu ndofunga kuti kana munhu aona unobatsira adzosere ngozi kumurudzi wakaita ikoko inonetsa vana vake ikanetsa ikoko vanoripa nokuti vanoti vakabvisa vakaisa kwavo aindoda kuti zvitsosuka zvimoti kudzosa back to center zvinorova vana vemunhu iye wakazviita iyeye zvogara ikoko zvisatsukuruka nokuti vatambudza mwana wangu 7 years munhu achipenga une 7 years mwana achipenga kuteedza kudii ndatambura mazana kutambura nogara mugano chena mata handibudimo mukangoshiya ndimgo nousiku 3 kunogona ndakagara mungo muchina mata usiku chiti pamwara kuti andinzva ndatadzei chii ndoita sei ndimoti nai mwari hamugoni kudzosera ngozi yeikoko hamugoni kupa solution kuti vanhu ava varipe mombe idzi but zvakaoma vana vacho vanonzwisa tsitsi izvanenge vachiita akakuta pafoni mama havazivi mai havazivi baba. Ndanzwa machitaura kuti baba vavaita vanouya nemotombofamba navo imimi munotombofamba navo here baba vavaita vacho muita muchienda? Haina indipita savati kuti ndopanga pachina mubvunzo wangu wechipiri kuti vanongotora woenda naye neazvanzi yake but ikaona yamai vhaita pane here chakaipa chekuti imimi baba makagara apa amai vakagara apa mubatsirwa pamwe chete? Izvo nichazviita ndandisingaindi handitika toda kuti mimi musara muchinamata handitika kuti mwarika kune vanhu vamatuma vauya mukati mechivanze changu vati vanogona kunditsvagira munhu anondibatsira. Munhu uyu anogona kunge achibatsira nenzira dzakasiyana siyana handiti nekuti zvinhu zviri spiritual handiti anogona kunge ari madzibaba vanogona kunge vari papa vanogona kunge vari profeti vanogona kunge vari sekuru. Inini ndakunotsikawo munzvimbo iyi kuti mwana wangu aone kupona hongu asi ndiri muSDA. Handinoindi aiwa ndatenda. Tinozoronga zvakamira sei mozotaura nababa Vhaidha. Ndichitaura naVhaidha anoti dambudziko rekurwara nekwepfungwa here kwaari kuita iye anoti pana natete vaviri vane nhoroondo iyoyo asi ava vanenge vakazorapiswa kureva kuti vakazvirapisawo ndokuti vakabvisa ndokuti asi nditsanangurire kuti pakafamba sei ipapo ndandapasiya asi ndachifunga ndichazopatsanangura vandikutaura ivavo ndovamba vanoni vari kugweru ndo vane vana vavo vakambopenga vasikana vaviri. Saka vapenga vasikana ava ivo zvavakaita vakaenda kunobatsirwa kuda handiti ndobva vanotsvaga n'anga yakavaita kuti tsvagai zita ramunoendesa ngozi iyi igare ipapo. Vana vaya ndobva vapora vasikana 2 vaya iko zvino umwe ari kushanda kuingoko is good umwe akachata umwe akaita chichi right. Saka ivavo ndo vane nyaya iyi vakapora. Saka ivo vakasadzira ngozi kupi manje kuno kwatiri isusu ndobva vavhara nezvikwambo zvavo. Tingati ava baba vemhuri ndo vana tateguru vane munhu wakapondwa here ipapa? Aiwa ava ndibaba munini vekune imwe imba yedu isusu iri line nesu ndo vane nhau iyo because uyu ana tateguru anenge akaponda munhu kare kare
ndo kwasekuru vamwewo because sekuru vangu nanasekuru vavo mabrothers anditika saka uyu first born ekuku uyu fifth born ekukuku ekuside uku saka uyu neuyu vanodyidzana vanofamba vese pamaprogram. Tingati pani panoda kuti panyatsoti jeki, tingati uyu munhu awirwa nedambudziko revana vake vasikana vaviri vakasangana dambudziko rekupenga ndokufamba ndokunzwa kunzi dambudziko rirapa nderengozi, ngozi tinogona kuibvisa tichisandudzira. Akanyatsodoma here kuti ndoda kuti iende pana Vaida kana kuti akangonzi takukugadzira kuti ngozi ibve pauri kuvana vako ingonotsvagawo painogara asi ichigara mudzinza rekwenyu? Manzwiro aidu isusu pakufamba vanozotaura kuti yakatonzi enda nogara ipapo ugare ikoko pamaitiro avakaita vachibvisa nyaya idzodzo kokwavari vachisidzisa kuti kwatiri. Saka ngatiti imi mawenda wakunofamba mapiwa option yakaita saiyoyo handiti Vaida ari kurara mwana wangu toda kuti tiibvise, toibvisa here tichiisa tongopa muenzaniso kuti toibvisa tichiisa pana Elizabeth. Imi mungaderesa izvo muchiziva kuti Elizabeth mwana womukoma wenyu kana kuti mwana womunin'ina wenyu mwana weropa renyu asi kwamuri tinongoti mwana pachivanhu. Mungadere kuita options yakaita saiyoyo? No, ina handiti izvozvo. Inini zvandinofunga nezvekuti kana ngozi iripo saizvozvo izvo pane zvinhu zviviri. One is that tichaidzosera kune vanhu vachona vakaipara tosunungurwa kunoko ndo zvatingagona kuita chete nekuti hatidi kupa munhu asina mhosva chaasina kutakura chaasina kubata. Toda akabata wacho kana pane imwe option yekuti vane maitiro avanoita kuti ngozi ipere ingoparara zvakadaro but zvikwambo izvi zvofanira kuuraya varidzi vazvo izvi. Alright, zvezvikwambo izvi imwe nyaya irimwe zuva toda kuenda pangozi. Ngozi, mushonga wengozi kana vachitaura musiri kana even mudare, mushonga wengozi kuiripa. Ndamunzwa muchitaura muchiti ngozi yakatombopa maconditions ekuti kana muchida kundiripa tinoita zviviri kana zvitatu, haisingave option here iri nani. Uye ngozi ndanzwa muchiti yakanga mbenge ichitanga ichitida mombe 42 ichitaura asi ikazosvapa kuti chindipai kana mombe 1 handiti pajekesei ipapo. Aiwa, inini zvandinofunga ndezvekuti hongu kupera kwengozi kuiripa dzimwe nguva mombe 42 ngatiti zvechokwadi ndizvo zvabuda saizvozvo kuti tidziwane isu hatina kana mari yacho vacho vakaripa vakagara zvavo vari kudya utefetefe. Saka indona sekuti tinodzosera kuvaridzi vacho kumba iyoyo kana ichinobaya ikoko yobaya kupi kana abayiwa ikoko ndo vachagadzisa ngozi ipi iyoyo nekuti kuti tiunganidzane kuti uya tigadzise izvi vakabata zvavakabata havapinde havauye ikoko vanotonzvenga kuti hatizvizivi gadzisara ikoko muri mega. Saka isu toda kuti tidzokere ikoko zvinorova varidzi vazvo tosunungurwa. Oh,